Amen.
zvakawanda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hambokupai kuti mudzare cup. Mangwana anokupai 2 kg. Haleluya. Kusora mangwana ya 50 kg. Nekuti ari kuona kuti pamuri kudyara muchagona zvekuzopa zvakawanda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka isusu nebasa iri kunyange riteka kunge ridiki zvaro. Mwari achari kwanza. Haleluya. Amen. Nekuti naizvozvi zvoga ndinoranga last year takaenda. Takangoenda ndiri na last week. Ndiani kuti mwerene? Na bright. Haleluya. Ndiri watatu. Tikaenda pa tafara ne kwa mfundisi wangu ndani. Amazaru. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mati. Yes, yes, that one day. Haleluya. Amen. Mangwana akatakota kuchikurupi. Namba inenge ichiwedzera. Haleluya. Basi vakwe vachinzwawo kunaka kwebasa iri. Vanodawo kuriita. Haleluya. Ndorangarira Johana achipoparidza. Vanozobvunza vanhu kuti toita sei. Haleluya. Amen. Zvikanzi ane nguo mbiri ngapewo asina. Haleluya. Amen. Ne ane zvekudya ngadaro. Haleluya. Amen. So nyaya yekupa haitangiri pazvizhinji zvaunazvo. Haleluya. Amen. Baba unombozova kuti mai mbudzi ndikozova kuti ndine 3 pairs of boots. But yandonyanya kupfeka i1. Haleluya. Chimbopaiwo kamwe mwacho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndiyane zvekudyawo. Anonyazozova kuti zvandiri kunanga handina zvekudya izvi 3 months ndiri right. Haleluya. But kune umwe asina zvekudya nhasi. Sure. Haleluya. Amen. Daro chingopawa. Haleluya. Amen. Nekuti paunosvika pa 3 months mwari anenge akutozviziva. Ndosipaya paanokuti pafananidza neshiri. Haleluya. Amen. Shiri haina dura, hairime, haidyari, haita sei. Pati mwari unongoiraramisa. Haleluya. Amen. Saka mwari anoziva zviri zvauchada. Haleluya. Pati iwo tangaamboona kuti uyu ari kudei. Haleluya. Amen. Nyasoro kuti vakavhenga shuwa vari kuuya havo pa 3000 rakapoka. Iwo unawo 5. Haleluya. Mama anotonyasoro kuti anenge akuita achishwinya but kwavari rinokwana. Haleluya. Vanhu vanotorishingirira kuti ndangu varipfeka chete. Haleluya. Kana uchingoinazvo posa rege kupa munhu. Haleluya. So nesuwo tinongokurudzirana kuti basa iri renyasha dai mwari arifambisa rapfuurira mberi rapinda munzeve dzevana vakawanda rapinda mumwoyo yevana vakawanda kusvika kuabereki wedu. Haleluya. Vagona isusuwo semaadvisors. Haleluya. Ndaimbotaura imwe nguva pakereke ndikati tinoita kuti vana vedu vagogona kupa ndechekuti vakavhenga mine mwana venyu mukomana paya panombonzi Sunday collection chibvai kumba mukamutaurira kuti 25 cents yaisei maputi ndiye kunopawo kumba yadii yamwari. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akango every Sunday achiziva kuti 25 cents yandapiwa ndeyamwari mangwana achaziva. Haleluya. Amen. Tine imwe nguva takamboti tichida kuita imwe program panapa kune vana vakadhoneta kuti inini ndichadhoneta madomasi. Baba wasingazvizivi. Baba akazongonzwa mwana achisimuka achiti madomasi. Haleluya. Paitwa misha opening bana. Haleluya. Amen. Mwana akoti ndichadhoneta mai madomasi. Mwana baba ndo akazopinda bhizi nekuti but mwana aratidza kuti anoziva kuti kunopiwa. Haleluya. Amen. So isusu kuti tifambe ikowo utangira kusande siku chaiko chaiko. Haleluya. Akaonza 10 cents. Wana last one arege kuigamuchira. Haleluya. Inotobatsira mimba ya Mwari nekuti ndobasa racho kuti rikure. Haleluya. Harikotangiri kunesu mayuta ati kure. Ndotangira ikoko kusande school. Haleluya. Sikozva kuti aunza 5 cents na aunza 10 cents tikazvibatanidza zvaunotekwa ka box yematches. Haleluya. Amen. Zvibafambisa basa ra Mwari ndatenda haMwari. Dai aramba achikochitira izvozvi. Tirambe tichikokura. Tikura zuva rimwe nderimwe hati tinobva pane kumwe kugwinya tienda pane kumwe kusvika tasvika apa pataurwa pekuti tinofanira kunge tane tapa stage yekuti tinotora mwana ndoya ndaimbotaura kuworkshop yandichiti iyoyo ndo yainzi the 8th stage and the highest stage yekupa. Haleluya. Yekuti unotora mwana ari mudiki womudzidzisa kusvika akura kusvika achitotanga kuzvita kuzviitirawo zvinhu zvake. Haleluya. Iyoyo ya stage yekuti munenge manyanya kukura. Haleluya. Nekuti munyazoziva kuti uyu mwana wayo kuti zvinhu zvake zvizomufambira asazofamba achiputa glue asazofamba achiita mabasa ekuba kuti zvake zvifambe ngatimutorei ari pasi apa tokura naye
Parle-nous de ça, Marie. Et du même temps, Marie, dans le foro. Venu à cause de Nakiro Manga. Alléluia. Amen. N'est-ce pas, Mariana, vous connaissez. Alléluia. Amen. Marano, n'est-ce pas, vous connaissez. Alléluia. Amen. So, les songs, à dis, vous connaissez. Marati, Tirenias, et Dotel. Et il n'y a rien de comme il a dit. Il ne doit pas être. Alléluia. Amen. Il n'y a pas de comité. Rumi. Amen. Alléluia. Amen. Moi, j'adore aussi. Alléluia. Alléluia. Mana wake wa
Amen. Wano pekumbo bata. Hallelujah. Amen. Marachi kwetira vana nyasha. Chiramba chiwanzwa. Chiramba mchirangarirwa saizvo. Zvinonyanya kubatsira Mwari. Hallelujah. Amen. Saka tinotenda kuti Orai, pamusoro pezvizvi pane Mwari. Hallelujah. Amen. Kuti muzoegaisa nekumbotenga wadhiringisi. Haleluya. Amen. Chiita zvichifamba nemabhisiketsi aya nekirimu. Haleluya. Amen. Shuva kana ndazwa nyaya yemabhisiketsi aya nekirimu. Inini kana mbuya wangu, mai vababa vangu, kana ndakuenda kumusha vanotaura kuti uye nemasweets. Zvinotambira ndanzwa kuti vamhuru vari kutaura chokwadi. Kukasaenda nemasweets kunyange ukatenga hako huku but masweets vane kwachara. Haleluya. Amen. Vana mbuya aka. Haleluya. Amen. Haleluya. Saka chavanenge vangoda vokotapirirwa kana vachapirirwa vachafunge zvakawanda. Haleluya. Chaimbe vanenge vachimbonzwa kunaka kwesweet pfungwa dzabva dzatashi shoma. Shoma. Haleluya. Amen. Haiwa ndotenda Mwari. Dopa apa ndota ma song aya nangandipereke mabudzi. Haleluya. Zvinhu zvose ngazvikure. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ya. Jenga yetu ndi wewe uno ne kadaina izvi. Amen. Kuti dzimwewo hama dzibatsirikewo mukati memba yaMwari show kuti ngagokudzwa nokuti ndinorangarira kana ivo Mwari chevo vakakwanisa kutipa mwanakomana wavo John 3 verse 16 for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him should not perish but having everlasting life. Kune munhu wese kana Jehovha kana Mwari vachikwanisa kutipa mwanakomana wavo nesuwo tinokwanisawo sekungotiwo tingobvisawo chimwe zvinhu zvatinokwanisa kuti tishande Jesu nemaoko edu kuti ishewo kudenga agokudzwa rugare. Hareruya. Zvinhu zvatinoita izvi zvinofanira kuti zvikudzwe nokuti kuna Mateo tsamba inotaura kuti isusu tichiedza chenyika. Guta rakavakirwa pamusoro pegomo handitika haringavanziki rugare. Isusu tiri vadanana matamwari zvinhu zvinofanira kuti zvionekwe nenyika kuti izvi zvinhu zvatiri kwanisa kutiite tichibetserana mukati memba yaMwari nokuti tese tiri vana vaMwari ishe achikudzwa rugare. Hareruya. Tinopa chikudzo kutenda kwazvo dai ishe kunenge akudza hama dzinodikana tongotitaura nguva isipiba kuti ndikwanise kupa vamwe mukana basi ratenzi richifambira chienda mberi rugare. Tinokumbira kwazvo neshuvere zhinji kuti dai taramba tichishingirira kwazvo nemwoyo yedu tingoramba tichirovedzerana mukati mebasa iri rakagoverwa natenzi kuti tive richiita semayuthi. Zvinhu zvinofadza kwazvo kuti nesuwo tive nechimwe chinhu chatinoti ichi chinhu ichi ichokudenga riri kutigonesa mukati machiri
azizo mwezi vabereki chite ndo wega no betsira wana kwete asichi micha kure zoti nisuo wana chakwanzo tichinde remberi ne kubesira wabereki wedu rugare haleluya amen tinotenda dai shoku denga kudza nokuropa padzwa kudzwa nokuropa padzwa nemazo ya ndimna haleluya amen haleluya amen That was your mind. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Gararia, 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 tono sangana, gararia. Amen. Amen.
Amen. Yeah.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Natenda angu.